Muri yeZimbabwe aiwa muzora nasazona kuti government yeMasondamzo mnangagwa aiwa hapana zvairi kuita. Government neparliament aiwa vari kungoripo zvavo kuzongozadza mapockets avo asi pasina kana development yavari kuita kunyanya muzvikoro. Notoona kuti kubinga chikoro chinokolapsa, vana vowirwa nebuilding. Muri yeZimbabwe sataendera mberi nenyaya iyi nokukurudzira chibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live YTS. Saka tinoona pamufananidzo apo bepa reZVAITWA rinoya richiti Dear ZVAITWA, a school has collapsed in Binga. Can you investigate? Saka panapa pari kuratidza pane mapictures amuri kuona apo vanhu vachitomanya-manya vari mubishi kuda kutosimudza denga reimba kuti vana vagobuda. Pane vhidhiyo rapostiwa uchiona mumwe mwana atovhunika ruoko vachitochema. Pane mheremhere muri yeZimbabwe, saka pakaipa vanhu vakawanda vanonzwisa tsitsi vachichema. Sanonzwa mwana yachipindura achiti so painful that in this modern world this is happening. Do the legislators ZANU-PF care about the state of schools when they send their children abroad for education, especially to the USA? Mwani achiti so sad, mwani achiti very unfortunate. Saka kuona kuti vanhu vari kubva zviri aiwa vane ZANU-PF vanodzidzisa vana vavo kune dzimwe nyika dzine technology neinformation iri advanced, asi kwavanobva chaiko zvinhu zvakadhakwa, zvinhu zviri ine stampede. Saka muri yeZimbabwe chipotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii. Nokuti vamwe vacho kuti aiwa government inospenda mari yakawandisa mabillions vachiita maby elections asi education system yakadhakwa. Izvi hazvingatarisi kuitika mu21st century. Saka chimbotudzai mafungiro enyu, pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa muchisubscribe kulike pacho notina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.